Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Sugar mami vari kuda kuti ndivaroore apa inini ndine musikana wangu. Zvakaitika mukomana shende zvekudai so: I am working here in South Africa and I am working as a waiter. Nzvimbo hangu handichatauri. So this woman, she used to come with her husband, but I could see kuti murume wacho he was not okay. He was suffering from a chronic illness. Ndo patakabva tachizongotanga kungotaura paya, she was always friendly and giving me nice tips, and I would make sure kuti pose apo pavanouya I would give her the best experience at our restaurant. So nekufamba kwenguva vakabva vachizoti kwandiri, you know what dear, unofanira kuti unge uchizondipa mafone numbers ako. Kana wandipa manumbers ako, next time when I am coming here, sometimes I would bring my friends, or I can even come with my husband because it is his favorite hanging place. Then unotongogara watongotiitira zvinhu zvedu bo, because you know what we are always ordering, right? So she would call me. Then there was this other day she texted me, it was somewhere around 2 a.m. ndikabva ndati munhu uyu ari kundisira text message around 2 a.m. ndokubva ndachizongoti hai, ndokubva tatanga kutaura. Vakabva vanditi uchiri kubasa here? Ndikati no, ingawani zvamunoziva kuti isusu restaurant yedu inovhara somewhere around 10 to 10:30. Vakabva vati kiki I had already forgotten. Vakabva vanditi ko uri kuitei? I then told her kuti I was just busy in bed. Vakanditi busy in bed, kune munhu anonzi busy in bed. Vakabva vachitotanga kutotaura neni dzimwe nyaya dzedziya munongodziziva dzevanhu vakuru. I responded very well semunhu wandainge ndichiziva kuti ane mari, ndainge ndichingonyara kumuavoida. So vakabva vanditi what are you doing tomorrow? Ndikabva ndavaudza kuti I was supposed to go to work. Vakanditi how about you lie to your boss kuti you are not feeling okay? Ndikabva ndati iripo, what do you want us to do? Vakabva vangoti one thing will lead to another. Vakandisendera kastika, ndikabva ndaziva kuti ainge ari ma1. So tomorrow morning I then called her and I went and I saw her office kwavo. I could not even believe kuti she was a director of such a big company. Takagara muoffice mavo tichikurukura. Vakabva vazonditi you can go and buy me lunch. Ndava kutopiwa makey emotikari mukoma zizere X randainge ndisina kana kumbogara ndakambodriva muupenyu hwangu, even though I am a professional driver. Ndakaenda paya kwava kutoenda kutonoorder a nice meal. Ndikabva ndachizodzoka tikatotanga kutodanana paya. Nyaya iripo ndeyekuti ivo vari kuda kuti ndige ndichizovaroora because the husband passed away, and inini ndine musikana wangu uyo wandinaye ariko kuZimbabwe uko. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandinayo sezvamangozvinzwirawo mukomana zvindoita sei. Should I choose that broke village girl who is in Zim, or should I choose this woman who can give me a better life? Ndakatomboudza friend yangu akabva anditi ini kana wangu mukadzi wandiine vana vaviri naye ndinomukikira kwakadaroko, handina nguva yekutambisa ini nekuti Mwari nevadzimu vangu vanenge vandizarurira nzira semazarukiro aita nzira dzako. Ototanga kutofunga nezvekamunhu kari kuZimbabwe kanodhimanda futi mari, kekuti kana kakati kanoda mari ukasakatumidzira mari yacho in time, munhu anobva aita mamudu. Apa une munhu ari kuda kukusimudzira mulife, so you need to make your decision. Kana usina decision, tipe zvedu titore munhu timuroore. Izvo zvekuzonzi mainhingi vane vana vaviri vanozongonoitawo imwe marriage ikoko, tinenge tava kuvachengeta vari kwavanenge vari ikoko, tipe mukana. That is what my friend is saying. Saka ndangoyawo panapa in general ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kune avo vanozviita
vanonyanya kuziva stereki, especially tinokuzivai vaya vanoti hey, do not do it because it is a sin yekudii, because takatorara tose namadha ava. Ndo zviripo, ndava kungoda a clear direction. What are the disadvantages? Handisi kuda munhu anondiudza kuti he ita chakati usaita chakati. Ini ndikuda vanhu kuti vange vachingondipa list rema-disadvantages awo andinokwanisa kuzoita kana kuri kunzi ndikachuza this girl wekuZimbabwe over sugar mami ava. And what are the advantages? Ini pache zvangu I will make a decision, ndotarisa ma-disadvantages apa, ndotarisa bepa rema-advantages nechepapa, ndoona kuti zvinenge zviri nani ndezvipi, because according to my friend iye akati mira uone zvichaitika. Ucharamba munhu uyu ari kuda kukupa makomborero, then mune ramangwana zvichazoitika ndezvekuti aka kamusikana aka kauchazoroora kachazokwanisa kukuitira zvimwe zvinhu zvekuti unokwanisa kana kuzotozviuraya. Ndimi varume vanozozviuraya nekuti munenge mava kutanga kufunga kuti ipo paya ndingadai ndakaita ma-decisions angu nekukasika. Get rich as quickly as possible. So ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kune vamwe vanokwanisa kuzongotaurisa, asi ndinozviziva kuti kutaurisa kwenyu dzimwe nguva rinenge ritoriwo godo haro rekuti hamuna kumbogara makaita mukana kusangana nemukana wakadaro. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, a little bit of arrogance there kubva kuna mukoma vedu, asi ivo vari kuti handisi kuda vanhu vanondipa because ndikuda vanhu vanongondipa ma-advantage versus ma-disadvantages. So ngativabatsireiwo mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndina sisi vangu avo vanoita zvekubika sadza kuName Hidden. Saka mushure mekunge tatanga kubika sadza iri, tine dzimwe nguva idzo dzekuti tinozotora mvura iyo yatinenge tashandisa kugezesa sikarudzi, then tinobva tachizoisa mvura iyoyo kwava kushandisa mvura iyoyo. Kana kuri kunzi unenge uine munhu waunenge uchida kudanana naye, paya paunomugezesa maoko unokwanisa kutongoenda wonogeza sikarudzi yako. Mvura iyoyo ndo yaunozoshandisa dzimwe nguva nekuzozanganisa nemvura yekunwa. Apa tinozviitira macustomers edu because pakarestaurant apa panouya mamwe macustomers varume vane mari, vane magaraji, saka vanoti sadza rinobikwa nasisi vangu rinonaka. Kana vari sabankuru unosvika pakuvanzwira tsitsi, mufunge zvenyu vanoshandira sisi vangu apa restaurant iyi kuti inge ichizova zvairi. It is because of Bankuru vainge vachimboshandako kuSouth Africa, vakabva vachizoti vawana mari, sisi vakabva vati ngatitangei restaurant. Saka ivo Bankuru vainge vachingoshanda chete vachipa sisi mari, then ivo sisi vakabva vachizoenda kun'anga ndokubva vachizonopiwa mishonga yekuti vange vachizopusisa Bankuru vakapusa mukomanashi zvezviya zvekuti kana wakavatarisa aiwa kufesi kwavo vakati changamu, but mumarongero uye zvekare kana uchizoziva karekta yasisi vangu ndopaunyatsoona kuti ya Bankuru vakapusa ende vanobvuma kupusisiwa nasisi. Mukoma dzimwe nguva hangu zvinondirwadza nekuda kwekuti panokwanisa kutombouya kana mamwe maboyfriends asisi Bankuru, zvose zvinenge zvichiitika vanenge vachingozviona havo, asi nekuti vanenge vakabatwa nemishonga iyo yavakapiwa yemupfuwira nasisi, havana kana zvavanokwanisa kutaura kana kuita, vanenge vakangoti zii. When you post me, please tell me, I'll be following in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu avo zvakangooma hazvo veduwe, but kazhinji zvinozoitika mainini ndezvekuti banguru venyu ava kana mukasatovabatsirawo kuti vange vachizosunungurwa vanokwanisa kuzongoita kana mistake, ndopaya pamunozonzwa zvinzi sisi venyu vapondwa nemurume, because zvese zvinenge zvichiitika musati ivo vanenge vasingazvione kuti mukadzi wangu ari kundiurira, it is just that vanenge vasina simba rekubvunza sisi venyu, but munhu nerimwe zuva ndipo apo paanozongokaruka atongoreacta. Saka let us try to assist our dear sister in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndakamitisa vakadzi 7. Mushure mekunge ndamitisa vakadzi 7, this was after ndabva mukunoromba, ndainge ndisati ndatomboita mari, saka ndakapiwa mishonga, ndakangoti iguchu randakapiwa iro randakanzi unofanira kuti unge uchizorara nevakadzi vakati wandei, vana vari kudiwa kuti unge uchikwanisa kuzozadzikisa mhiko dzako, pari kudiwa vana 7. Saka mushonga uyu wandainge ndakapiwa wekusimbisa sikarudzi yangu uye zvekare nekusimbisawo musana yainge iri yekuti kunyange ndikazorara nemukadzi anenge ari kumaperiodi kana kuti mukadzi anenge achishandisa mapiritsi kana kuti akabayiwa mainjection kana majadol, nyange zvikanzi kwauya chinenge mukadzi iyeye anotofanira kutoti anga achitobatira pamuviri. Zvino mukadzi uyo wandinenge ndamitisa zvaizoitika kwaari ndezvekuti aizozvara mwana mukomana, mwana uyu aizofa asati adonha guvhu, ndo zvaizoitika mukomana acho. Izvi zvakaitika 7 times. Patori nevamwe avo vandakamitisa vakadzi ava vainge vari 3, ndakavamitisa at the same time. Apa ndainge ndakapiwa umwe mushonga zvekare neimwe n'anga, ndainge ndakanzi mushonga uyu kana uine mukadzi waunenge wachiva, kunyange uchida kutaura naye pafoni unongotora kamudzi akaubva watanga kukatsenga-tsenga, zvaizoitika ipapo sweet tongue yaizobuda ipapo mukoma kana mukadzi wemunhu aisambowana chance. Ndo kurombawo kwangu ikoko kwandakaita. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakapinza girlfriend mumba mangu, mukadzi wangu asipo, aenda kumusha kuZimbabwe muna December. Girlfriend rangu rakabva razoba paint remukadzi wangu. Iko zvino zvimukadzi wangu iye anoenda kumaperiods kasingaperi. I regret it. Ngoma nashe zvinongotinetsei. Mukadzi uyu ndainge ndava nenguva ndichingomupfimba. Apa akanaka sei, ane rimwe figa rekuti kana wakamutarisa kudai unoita kurwera mate mumukanwa. So when she said yes mukoma, ndainge ndava kumuitira zvose zvaanonzwa kuda. So trying to impress this woman, akazoti auya kumba kwangu for a sleepover, ndikati aiwo baby unofanira kutoti unge uchitombogara neni. So we ended up staying together for 4 days. Mukoma nashe ndakabva ndachizomuona achiba paint remudzimai wangu. Apa musi wacho iwoyo ainge akandirovera kamwe kamini, aswera muswere wese wezuva achindinyima, akati the reason as to why ndiri kukunyima ndoda kuti pandinozokupa usiku unenge uine hasha, because nhasi ndikunzwa kuda nezvako. Zvino ndakabva ndacalculate ndikabva ndati ndodiko nemunhu uyu, ndomubvunza, because obviously kana ndikamubvunza iye anobva azoti kwandiri fine, ndava kuenda kumba kwangu because you do not trust me. Saka chakakosha ipendi remudzimai here kana kuti ibonde randichapiwa naye mukadzi uyu. Ndakati ndakamutarisa mukoma ari busy zvake achibika paya, apa ainge atoba pendi remukadzi wangu. Ndakabva ndangosarudza kuti pari zvino
pendi remudzimai wangu rainge risitomborinakana basi. Handina kana kumbonyanya kufunga nezvazvo, ndakangoti zvimwe kuda maybe pane zvaainge achida kuzoita then obva achizodzoka naro pendi iri, but haana kudzoka naro. Uye zvekare handina kana kuzombomubvunzawo nezvaro because ndichiri kumuda mukadzi uyu, akanaka kani, you just do not know. And if you could see mukadzi uyu zvaari, you could understand my situation, kuti kune vamwe vakadzi vekuti unotonyengerera kunyange mukadzi iyeye ukamuona achikuurayira mudzimai wako, unongoramba wakati zii so long uchingoramba uchingodiwa naye mukadzi iyeye. So akaenda nependi remukadzi wangu, mukadzi akauya, takati tapedza kusika bonde, mukadzi wangu akabva atanga kurutsa, akati ndokunzwa mudumbu mangu muchirwadza. Ndo matangiro azvakaita kusvika pari zvino zvimadhamu vari kungotevera chete, vari kungotevera. Zvino ini kuti ndinge ndichitaura chokwadi, handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiudza madhamu chokwadi kuti izvi ndo zvakaitika, nai ndotangira papi. Saka nerimwe zuva akazoti vachingobvendenyura vakabva vati ndine chimwe chipfeko changu chemukati chandisiri kuona. Ndikabva ndati handiti unoziva kuti panapa pane makonzo here. Ndo statement iroro randakavaudza, but madhamu vane kamwe kakunyumwa kavainako. Apa vanogara vachiti dai tambotsvaka munhu anokwanisa kundibatsira, but handikwanise manje kuti ndinge ndichifamba namadhamu because ndinotya kuti ndinokwanisa kuzobatwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu pakaipa. Hanzi ndakacalculata ndikaona kuti mudzimai wangu haana kukosha panguva yacho iyoyo. Mukadzi uyo wandainge ndiinaye ndiye ainge akandikoshera, ndo anonzi mawani.